kuti kusangana kwataita panapa hakuna munhu adaidza mumwe. Iwe wangouya, ini ndangouya. Amen. Amen. Zvino kuuya kwandaita ndine basa randakapiwawo naShe rokupupura ivhangeri yenyasha dzaMwari. Iwewe kuuyawo kwawaita une basa rawakapiwa naMwari rokuteerera ivhangeri yake, kuti kana waitenda iye okuponesa. Kana waponeswa worarama upenyu hwaunorarama husingazoperi. Amen. Amen. Saka tiri panapa kuti titaurirane shoko raMwari, nokuti shoko iri rakagara rakagadzirwa kare, denga nenyika hasati dzavambwa, riine chinangwa chokuti rizoparidzirwa vanhu vose vanogara panyika. Chinangwa chokuparidzirwa kwavanhu vose chiri chokuti vanhu vose vanamate Mwari. Kana vanamata Mwari vawana upenyu husingaperi. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka zvinoratidza neshoko iri kuti panyika panapa Mwari haana kumbobvera akafunga kana kurangarira kuti pachazoita chimwe chinhu chingazoitika chinozodzivisa shoko raMwari kuparidzwa. Yes. Uye chinozodzivisa kuti vanhu vanamate Mwari. Mwari haana kumbobvera azvifunga izvozvo. Haleluya. Amen. Zvokuti iye nhasi ari kutoshamisika. Mwari ari kutoshamisika achitarisa panyika, achiona panyika pachiita dambudziko kudai. Dambudziko iroro rotosvika pakunzi vanhu vanonamata Mwari ngavambomira. Amen. Amen. Mwari anotoshamisika mufunge. Haana kumbozvifunga pakusika nyika kwaakaita. Amen. Amen. Haana kumbozvifunga pakusika vanhu kwaakaita. Haleluya. Amen. Ichi ndicho chinhu chechipiri chandaona chakaitwa nevanhu chisambobvera chafungwa naMwari. Amen. Chekutanga chakanyorwa mubhuku yaJeremiah chapter number 7. Amen. Amen. Chakataurwa naMwari kuti izvi zvakaitwa nevanhu izvi ina handambobvera ndazvifunga kubva pandakasika nyika nevanhu vacho. Amen. Amen. Chokuti vanhu hama dzavo dzikafa vanodzitora vanopisa miri yacho, cremation. Hanzi naMwari handambobvera ndazvifunga zvinhu izvo. Saka munhu akafunga kudarika Mwari. Haleluya. Amen. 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 Ichi ndechechitu ichi chekuti Mwari handambobvera afunga kuti panyika ndichazonamatwa nevanhu vakabayiwa majekiseni chete. Mwari handambobvera afunga zvinhu zvakadaro. Hey. Mwari handambobvera afunga zvinhu zvakadaro. Autosurprised nevanhu. Haleluya. Amen. Saka nhai ndizvo here vakuru vedu, ndime vakuru vedu, nomuimbi wekwedu akazodaro, asi rwiyo rwake ndarwurangarira makuseni. Vazhinji vari panapa mwaharuzive. Pane mumwe muimbi wekwedu akamboimba kamwe kambo kaaiti imi ndime vakuru vedu, hapana kana chamunoramba, zvese zvese munongoti dzepfunde. Haleluya. Amen. Saka chionai zvamaita kana rugare hapana. Naiko kungoti dzepfunde zvese zvese.
Haleluya. Amen. Vakuru vane tarisiro kubva kuvazhinji yekuti kana zvimwe zvinhu zvichiuya kudai izvi vanombotanga vazvitarisisa kuti zvinobatsira vanhu here kana kuti hazvibatsiri. Mune proof here kana kuti evidence yekuti zvinhu izvi zvinobatsira vanhu? Kana maita evidence mune kodzero kana kuti raramiro yekuti muchitsanangurira vanhu zvizere kuti chinhu ichi chakamira so. Saka iwe munhu chinokubatsira so. Munhu kana anzwisisa kuti chinhu chinodibatsira nenzira iyi haachamanikidzwe kuti chiiteba, akuchiita ari pa-informed position. Haleluya. Amen. Ndinouka gore ra 1972 isu takabayiwa nhomba. Yes. Nhomba yatakabayiwa isusu haina kuita zvokumanikidzwa. Yes. Yaimbotsanangurwa pachikoro kuti nhomba iyi inoshanda so iri kudzivirira vana mune zvizvi. Saka ndosaka tiri kubaya chii? Nhomba iyi. Vana vabereka vakati vana vedu ngavabayiwe vadzivirirwe. Hapana akamboita resistance kana doubt. Amen. Amen. Kune jekiseni rinonzi BCG rinobayiwa mwana achingobva kuzvarwa. Yes. Rakatsanangurwa kunzi rinoshanda so. Saka mubereki ega azvara mwana anobayisa BCG. Yes. Saka BCG haimanikidzwe munhu kuti kana vasina kubayiwa hauzouya kuno kuchipatara ayo. Haleluya. Amen. But iri rakutityisa. Ichokwadi. Haleluya. Amen. Iri rakudii? Iri rakutyisa. Rakutityisa. Kutaura chokwadi vakuru vedu masimba munawo ekuita whatever zvamafunga kuita, asi regai tikuudzei chokwadi nemasimba amina wewayo zvinhu izvi zvakutityisa. Ichokwadi. We are no longer safe and free pachinhu ichi chinonzi vaccine. Haleluya. Amen. Amen. Mukazoona tobayiwa kana kuti motibaya, zivai kuti muri kuzviita against our wish and our will. Yes. Because takutya hatichaziva kuti zvinorevei. Haleluya. Nekuti Mwari akatitaurira kudai. Hey. Mushoko ichinyorera kuvaRomans chapter 1 verse 16. Yeah. I have complete confidence. I have complete confidence In the gospel. in the gospel. It is God's power The gospel is God's power to save all who believe. to save all who believe. So people are saved by God through believing God. Hallelujah. Amen. Amen. First, First to be saved, the Jews and also the Gentiles. and also the Gentiles. Verse 17. Yes. For the gospel For the gospel reveals how God reveals how God puts people right with puts people Himself. right with Himself. It is through faith It is through faith from beginning from the beginning to end. to end. As the scripture says, As the scripture says, the person the person who is put right with God who is put right with God through through faith faith shall live, shall live. and not by being jabbed. Hallelujah. Yeah, ndo nyaya yatinaye. Saka taakutya hatichaziva. Ndizvo here kuti Mwari panyika panapa akunamatwa navanhu vakabayiwa chete? Is that the mind of God? Ndizvo here? So who is doing this? Are these our leaders who are doing this? No.
is the spirit that is controlling this whole world. Hallelujah. Hallelujah. So if it is the spirit that controls the whole world, it means anyone who propagates the message of that spirit is under the control of that spirit. Ndizvo here kuti Mwari anonamatwa navanhu vakabaiwa majekiseni chete. Idea yakabva kupi? Imi muri kuanaunsa zvinhu izvi, muri kuzvianaunsa nemweya upi? Munongozvibvunza here kuti watiri kutaura nezvake ndiani? Mwari munomuziva here? Imi muripo nekuda kwesimba renyu here? Hey. Sure, mungaite kuganza kudaro kunge vanhu vane kumwe kwavakatobva kusinei naMwari. Ndizvo here kuti Mwari onamatwa navanhu vakabayiwa majekiseni chete? Ndizvo here? Hallelujah. Right, saka vafundisi modi. Ndiri kubvunza vafundisi modi. Amen. Vafundisi modi. Hanzi kana mukanamata navanhu vasina kubayiwa tokusungai. Yes. Saka Mwari akunamatwa navanhu vakabayiwa chete. Yes. Hey. Jeremiah chapter 9 verse number 23. Varume hama va. Mwari ngatibatsire. Yes. We are in a crisis. Isingaiteba. This is not political, this is not economic crisis. Yes. It's a religious crisis. Yes. Taita dambudziko rakaipa. Yeah. Amen. Amen. But worshippers of God. Yes. How do you worship God? Through faith. Amen. Amen. How do you worship God? Yes. Who tells you how to worship God? Is it a man that tells you how to worship God? Or is God himself who tells you how to worship him? So what did God say about worship? And we're saying this. John 4 verse 23. But the time is coming. Time is coming. And is already here. And that time is already here. When by the power of God's Spirit. When by the power of God's Spirit. People will worship the Father as He really is. Will worship the Father as He really is. Offering Him the true worship that He wants. Offering Him the true worship that He wants. God is Spirit. God is Spirit. And only by the power of His Spirit can people worship Him. Only by the power of His Spirit can people worship Him in His Spirit and in truth. So no one can dictate how God can be worshipped. It's only God who tells people how they can worship Him. Yes. Hallelujah. Amen. Saka tinapata kanzwa Mwari vaitaura kuti ndakuda kunamatwa nevakavaccinatwa chete. No, hatina. Yes. Saka kana Mwari asina kutaura izvozvo, yes, izvi zvataurwa nevanhu. Yeah. Shoko rinoti imimi vanhu vacho mataura izvozvo. Yes. Tongai mega mumene. Yeah. Kuti zvingava zvakarurama here kuti titeerere imi kupfuura Mwari. 1 Peter chapter. Are we going to discriminate people in worshiping God? Hallelujah. Are we going to discriminate people on the grounds of vaccination or unvaccination? Tinowirirana Mwari. Kwete. Acts chapter 4 verse number 17. Hallelujah. Amen. Vafundisi. Yes. Kana muri vafundisi Yeah. this is the time to stand up. Yeah.
and defy all the odds of the devil. Yes. Kana muri wafundisa Mwari. Yeah. Hallelujah. Amen. James chapter 1, verse number 16 or 17. Hallelujah. James chapter number 1, Yes. verse number 17. Verse number 17. Yes. Every good thing Every good thing, given and every perfect gift every good thing given, and every perfect gift is from above. is from above. Every good thing and every perfect gift comes from above. Yes. Coming down from the Father of lights, It comes down from the Father of lights. with whom there is no variation or With shifting this shadow. Father, with Yes. this Father, Yes. there is no variation Or shifting shadow. or shifting shadow. Yes. He doesn't change. Yes. He never changes. This God. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Verse number 18. Verse number 18. In the exercise of his will, In the exercise of his will, he brought us forth by the word of truth, he brought us forth by the word of truth, so that we would be a kind of first fruits among so his that we creatures. would be a kind of first fruits among his creation. Yes. So he brought forth the apostles, and one of the apostles is James, Yes. so that they could be the first fruits of his creation. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. He brought them forward. Yes. Yes. Verse number 19. Verse number 19. This you know, This you know, my beloved brethren, my beloved brothers. but everyone must be quick to hear, Everyone must be quick to hear, slow to speak, slow to speak, and slow to anger. and slow to anger. Yes. Hallelujah. Amen. Because the anger of a person does not do the righteousness of God. Yes. Verse number 20. Yes. For the anger of man For the anger of man does not achieve does not achieve the righteousness of God. the righteousness of God. Yes. Hallelujah. Amen. Every perfect gift comes down from heaven. Yes. Every good thing comes down from heaven. Yes. And there is God in heaven. Yes. Hallelujah. Amen. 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 Saka vanonamata Mwari shoko rakakanyorwa rakati vai vakachenjera Yes. uye rakati anotsungirira kusvikira paguma ndiye achaponeswa. Achaponeswa. Yes. Kureva kuti pachaita matambudziko anotanga nguva yene Yes. kusvikira paguma kwenyika, Yes. asi pari kutoda vanhu vanotsungirira kuti vazoponeswa. Yes. Revelation chapter number 13 verse number 8. Mwari ngatibatsire. Alright, saka zvoreva kuti vafundisi vane basa, havachaparidze Jesu, vakutongoparidza nyaya yevhaccine. Vakutomboparidzira vatendi nyaya yevhaccine, kuti kana musina kubaya varume hamuungane pakunamata, kana musina kubayiwa hamudye paseka, kana musina kubayiwa hamuende kumatumba, kana musina kubayiwa hamuende kupentecost. In general tikuti kana usina kubayiwa unamate Mwari. Statement iyi inobva kupi? Hallelujah. Amen. Tisati taenda kuna Varume, ndizvo here kuti Mwari anonamatwa navanhu vakabayiwa majekiseni chete? Alright.
saka mashoko aya ataurwa negovernment ari kureva kuti vakaweya vakagara pasi pecabinet ndobva vaweya kuti who can protect people better, vaccine or God. Ndobva vabuda neanswer yekuti vaccine can protect people better than God. Ndizvo here? Time yatawa haisina kumira zvakanaka. Iyi time yakuda vanhu vanonamata. Kwete vaya vanga vachingoungana vaya vachinzi vanonamata. Yakuda vanhu vanonamata manje. Iyi time yatawa. Ndopakubuda pachena kuti vanonamata Mwari ndevapi. Kana kuti vanga vachinamata Mwari all along ndevapi. Vanga vachinamata Mwari makore ese aya kumashure kwa ndevapi. Vakubuda izvi. Hallelujah. Amen. Nai shoko raMwari rinotidzidzisa here kuti nyika ndiyo inopa church maorders. Nyika ndiyo inopa church instructions here. Is it the world that gives orders to the church? Or is the church that gives orders to the world? Who is controlling who? Church gives orders to the world. Church is the mouthpiece of God on this earth. So if the church is given orders by the world, it means God is being given orders by the world. And who is the world? It's the devil. So that the devil is controlling God. Is trying to control God. You cannot be worshipped by people who are not vaccinated. So says the devil to God. You can't be worshipped by people who are not vaccinated. So is God going to choose people according to vaccination? This is dangerous for Christianity as a religion. It's dangerous. Hallelujah. Amen. Kana wanga wachinamata zvokutamba apa wakuzorega kunamata. Kana wanga wachitamba makore ese wanga uri muchecha. Kana wanga wachitamba apa wakuregedza. Hauchapfuurira mberi futi. Kana wanga wachitamba. But kana wanga wasiri kutamba kana kuchitamata zviri serious. Apa ndipo pakudiwa kutsungirira manje. Kusvika pakupesekitwa kusvika pakufa. Uchidefend the gospel of God. It's terrible. Kuna wafundisi watai respecta. Daiwa respecta. Hallelujah. Amen. Tichitarisa masangano avainawo makuru aita nebasa ravaita. Tichiva respecta. But NASA was shocked. Chona some of those pastors and the bishops vachotaura kuti right munhu wese ngaabayiwe. Kuti uye kuchechi unofanira kubayiwa. Hallelujah. Amen. Ndizvo here kuti munhu auye kuchechi anofanira kubayiwa. Anamate Mwari anofanira kunge akabayiwa. Saka Mwari ndati ndizvo here kuti Mwari akunamatwa navanhu vakabayiwa chete panyika pana. Ndizvo here. Kwete. So what is happening? What is happening is what was said by the prophet Isaiah, Hey, 15:7 of Matthew. You hypocrites, you hypocrites, ndicho Yesu aitaura. how right Isaiah was How right Isaiah was when he prophesied about you. when he prophesied about you people. These people say, These people say, God, God, they honor me with their words. yeah, is what? So when these people took oaths of offices, they said, so help me God. They honor God with their mouth, But their hearts are far away from me. far away from God. Verse 9. It has been proven
that their hearts are far away from God. So ukanzwa vachitaura nezvaMwari vachiti Mwari Jehovha vachienda kumasangano kunopindwa vachinamatwa Mwari vachinoita kunge vari kuita zvinoitwa ikoko, zvese izvozvo ihypocrisy. It is no use for them to worship me It is no use for them to worship God. because they teach man-made rules They teach man-made rules. as though they were my laws. Rekedzai ndikutaurire vanhu. Rules emamaska are not the rules of God. Rules of social distance are not the rules of God. They are man-made rules. So all of a sudden, pastors, they've changed, they've jumped ship. They are no longer teaching the rules of God. They are now teaching man-made rules, even enforcing man-made rules to their congregants. Vanamfundisi ndanga. Vanamfundisi anonzani uyo wezion. Mutendi. Vanamfundisi Nehemiah. Mtendi, vana Bishop Nehemiah Mtendi. Hallelujah. Amen. Vasiya zvokuparidzira vanhu Jesu kuti vaponeswe naJesu. Vakuti kana usina kubayiwa waatendi church service. Alright, saka ava vazoannounce ava vakanga vatanga vanzi vakuru vechechi vadaro. Government ndobva yazoteedzera vana Mutendi kuti saka zvinoita kuti tikamanikidza vanhu kuti kana usina kubayiwa wanamata vakuru vacho vakatotanga kuzvitaura. Saka zvinoita. Hallelujah. Amen. Saka mukuru wechechi Nekuti tanzwa James echiti. hey, James ati, do not be deceived, do not be deceived, my dear brothers. my dear brothers. Every good gift Every good gift and every perfect present and every perfect present comes from heavens above. comes from heavens above. It comes down from God, It comes down from God, the creator of the heavenly lights, the creator of the heavenly lights, who does not change who does not change or cause darkness by turning. or cause darkness by turning. This is what God said through James. Yeah. And Romans 1, continuing from verse 17, Yes. verse 20, the heading there says, the guilty of mankind. The guilt of mankind. Don't shy away. Ever since God created the world, Ever since God created the world, His invisible qualities, His invisible qualities, both His eternal power gave His eternal power and His divine nature, and His divine nature, have been clearly seen. have been clearly seen. They are perceived in the things God has made. The power of God and the divine nature of God is perceived in the things made. Hallelujah. Amen. So the power of God and the divine nature of God Yes. is seen in you. Yes. You are made by God. Amen. Amen. The power of God and the divine nature of God Yes. is seen in the sun. Yes. It's seen in the sky. It's seen in this whole earth. Because it was made by Him. So the existence of this world is the manifestation of the divine nature of God. The existence of mankind is the manifestation of the divine nature of God. God. So you exist because of God. God does not exist because of you. You exist because of God. Hallelujah. Amen. Mankind exists because of God. Yes. They live at the mercy of God, Yes. not vice versa. Hallelujah. Amen. Yes.
So those people have no excuse at all. They have no excuse at all. They know God. They know God. But they do not give him the honor. But they do not honor him. They do not give him the honor that belongs to him. Nor do they thank him. Nor do they thank him for their existence. They never. Instead, their thoughts have become complete nonsense. They have become complete nonsense to God. And their empty minds are filled with darkness. They are filled with darkness. They say they are wise. But they are fools. These people. Hallelujah. Amen. Ndaona headline yanga yakanzi churches have a mandate of fighting COVID-19. Hallelujah. Amen. Aise mandate yedu. Mandate yedu ndiye kuparira Jesu. Hallelujah. Kuti vanhu vatende kuna Jesu, kana vatenda kuna Jesu, Jesu warwira paCovid. Saka mandate yechechi haisi kuparidza COVID, ndiye kuparidza Jesu kuti vanhu vatende kuna Jesu, varurame, varwirwe paCovid. Hallelujah. Amen. Varume, muno muZimbabwe muno atina mushonga unogadzirwa ungatozikanwa unembiri uya, atina. Vana Vargema vanongogadzirwa vana Parasite nezvimwe zvakadaro. Atina mushonga muno. Hallelujah. Amen. India ndiyo nyika inozikanwa worldwide kuti inogadzira mushonga. India. But how many people have died in India on COVID-19 complications? Millions of people vafa kuIndia kunogadzirwa mishonga. Zimbabwe ita kutopuhwa mishonga neIndia. Ndio wafunga kuti mushonga wapuhwa neIndia unoita kuti vanhu vaya vakabayiwa havafi. Vanhu vekuIndia vakafa kwa kusina mushonga. Uriko. Hallelujah. Sometimes my politicians havasi vanhu vokunyanya kumira naure unokwara. Siyai vanhu vaya vaite zvinhu zvavo vaya. Hallelujah. Varumeka mukanzwa mashoko atati tanzwa sofa aitaurwa nevakuru vedu kubva kuna Mugabe kusvika iye nhasi. Amen. Kubva kuna Tsvangirai kusvika iye nhasi naChamisa. Mashoko atati tanzwa achitaura sofa. Hallelujah. Amen. Hapana kana one rinomaterialize. Regai ndikutaurire chokwadi. Ndashaya kuti confidence yevatungamiriri vedu andidya muzvinhu zvevarungu yabva kupi. Ndashaya kuti confidence yavainayo muzvinhu zvevarungu munana Johnson & Johnson nana Sinopharm yabvepi. Ndazvishayawo. Mwari mwezuro anayo vachitaura nyaya dzepolitics dzavo. Ndo vaitaura kuti varungu havasida kutiona nekuti takavatorera land. Musambonyengerwa varungu havana kana kukama nemi havakudei. Takavatorera land. Tikati hamunzwe kutaura kwavarume. Let's do away with those people because we are independent. Independent is opposite to dependent. Kana usingazive kutsanangurwa kana kudziro yeshoko rokuti independence unogona kuitiswa series. We are independent. Kureva kuti hatisina chokuita nevanhu vaya. We no longer depend on them in whatever we do.
We are independent. Yes. That's their statement. But what's the reality? All right, Johnson and Johnson yakazo. America. Nayo akuru edini. America yokupa ima sanctions. Amuru kuchama kuti wana watambura ni ma sanctions. Wana kutambura ni ma sanctions akabva kwa America. Wana kutambura mwitopomera nokufamira kuti ndivakona ma sanctions. America yogadzira Johnson and Johnson vaccine. Yokupa kuti baye anhu henyu ararame. Motambira vaccine, moti America yada kuti raramisa. Are you serious? Yeah. Vari munofunga sei kuimwa kuri? Saka kama imbotaura paya kuti America my enemies. Mairese here. Kana kuti pane vamakama kawandira here pamaida kunokora napo. Hallelujah. Amen. Saka vaccine yakagadzirwa muri ko here Johnson and Johnson. Mairese America. Nai maireko. Makaiswe vaccine nayo. Chi takaka mama ingredients akatangwa kuti vaccine ichi. Munaziva. Ko why muri kutambira muchiti vanhu vabaiwe vaccine yagadzirwa naAmerica yamakatorera mapurazi muna 2000. Mukati yatirengana kuti taitorera mapurazi. Saka yakukudai nhasi nokuti ukaita COVID. Gentlemen, this is time to worship God. Yes. Siyana inokuimba nevanhu. Hallelujah. Amen. Vanhu musaimbe navana kurasai. Yeah. Anokudyisa zvinhu zvasingazivi kuti ipoison yakakuti chikafu. Anongoti idya chete. Musaimbe na vanhu. Musaimbe nevanhu. Saka Zimbabwe panapa kuda kutoimba naMwari.